mhuri yeZimbabwe ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263. Subscribe paHatirari 263 mahara. Ndinokumbira usubscribe wachena on the notification bell. Tiripa ndiri kudzoka neimwe post munguva inotevera uchange uchingoona. Nyaya yandova nezvemuzora nhasi inyaya inosiririsa. Macases atiri kunyoresiva munyika yedu yeZimbabwe, macases evanhu vari kuurayana kana kuzviuraya. Opedzwa sei zvimwe zvachiona zvauda kushinga kunamata zvakuita kunge zvimwe tsvina zviri kuteverana nenyika yeZimbabwe zvayakuda kuti tinamate tega tipfugame pasi nemabvi nemagokora tichinamatiriwa nyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ine zvemuzora nhasi inyaya iyo yaitika iko kuIford Road at Ben Waterfalls. Pane hotel iri padhuze neroad iyo inonzi Iford Road at Ben Waterfalls. Ndo kwaitikira chiitiko chandova nezvacho muzora nhasi. Pahotel apa pari kunzi ipo pakasvika Mbavha. Mapurisa haasati aziva zita reMbavha idzi kana kuziva kuti ndiani angadai akatuma vanhu ava kuti vasvike vachiataka vanhu masecurity guard pahotel iyi manheru. Vasvika apa vakasvika vachirova masecurity guard anosvika iwo 10. Varohwa masecurity guard ayaya, mbavha idzi dzakaenda. Vakasiwa vakuvara zvironda zvakawandisa pamuviri wavo. After mbavha idzi dzaenda, ava vanhu vamasecurity guard vakatorwa vachiendeswa kuSali Mugabe Hospital. Vachisvika kuSali Mugabe Hospital, tabva tareceiva sad news tingotizorora murugare kune mukomana iye anonzi Liberty Chinembiri ane 24 years. Liberty Chinembiri ane 24 years. Pama security guard aya akarohwa pahotel ndiye atisiya. Tingotizorora murugare tingatisina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti hama uchibuda kuti uri kuenda kubasa vachazotambira sad news dzekuti mwana wenyu akapondwa ari pabasa. Nomborota zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Chingoti rest in peace kuna Liberty Chinembiri. Mutauriri wemapurisa eZRP Commission Ponyati vari kuti ane ruzivo kwati angazivewo chiitiko ichi kuti aneka idea kekuziva vanhu vakapara mhosva iyi. Ndavamhanye padhuze neZRP police station iri padhuze nepaanogara aMangare nekuti vari kuzama kuita mainvestigation ekutsvaga kuziva kuti ndiani angadai akapara mhosva iyi nekuti macases aya anyanya munyika yedu yeZimbabwe.